Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega. Kana uri munyowani, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow television. Nhasi ndauya ne good news. Kana une business raunoita, imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri ku advertise mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga ma latest. So ndisinganyanyi kupedza nguva. Kana uri munyowani ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanyi kupedza nguva. Let's get into today's story, and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Right, nyaya dzinenge dzichipisa, nyaya dzinenge dzichitenderera ndo dzatinenge tichingounza pano. Pane a woman ari kunzi identified as gogomahlahla. Zengeza 3 woman has been arrested for keeping her husband's decomposing body, which has been kept since last Thursday, and wakachengeta mwana wao mustealing for 10 years. I think he was a criminal and angari pakutsvagwa, and he is a criminal and ari pakutsvagwa. So ivo vasungwa 36 years mujeri, ndiye mwana wacho anzi body yangu vakachengeta murume akafa last Thursday. Saka ibody yanga yakutoora vakachengeta, and vakachengeta this guy for 10 years ari mustealing. Guys, pakaipa chii chiitika, mishonga here kunze kwamana zvamune muchitiitira izvi. So the voice is now yours in the comment section. Akuratidza video racho maitikira zvakaita se zvakaita pasini pacho. Saka uyu ndiye mukomana ari mungoro umu, ende ava ndo gogo vacho. So let's watch the video. Yeah, pakaipa. Get